client bo here. Tiri kudzinzwa kanyaya dziri ngobuda dzichingoputika apa. Hanzi kona Tinomachakaire zimbwa iro. Anopenga we, musamutedzere we. Maloya apiwa yaya anomirira tsvina dzakadaro idzodzo. Wakambona munhu akabvunzwa kunzi naiwe wakambopfuura neapo pakabiwa here? Obva atotanga kutotaura kutoti saka uri kuti ndindaba ndakutokusungisa. Ndozvitoitwa kana Tinomachakaire. Nyaya yake haina kana makumbo, haina kana structure. Anopenga, anorwara. Tinomachakaire ndiye munhu akusaziva zvekuita manje. Varume vaya vese vapanika ndikudze zvako client nepamusana pekuti vari kunyatsokuona kuti gumbezi rafugurwa manje. Ndaikuudza client paipa pese panengoya panapa nchikutaurira kuti iwe mira uone client. Mira uone kwazviri kuenda. Vanhu vakanga vasina kuona vakanga vasina vision yekuri kuenda revolution vakanga vasinganzwisise. Uye vanhu vainzwa mudhara comrade Bombshell vachiya panapa vachitaura. Vamwe vakanonoka kunzwisisa kuti ko uyu murume uyu sei achingoramba achingodzoka pano achidzoka pano. Vaizouya vamwe vacho vachizotuka vachishora vachizoita sei vachimudhisa paya murume uya vaifungidzira kuti akakura nhasi kana kuti akazvarwa nezuro. Uya ndiye anonzi murume mukuru manje uya kupfuura vanozviti varume vamwe. Kune vamwe vanozviti varume vari varume ndebvu chete. Uya ndiye anonzi murume mukuru manje akakura zvese nepfungwa. Handiti vakomana vakayambirwa mazuva ekutanga chaiwo na comrade Bombshell. Imi vakomana imigadzirisai unhu hwenyu netsika dzenyidzi. Vari kufanirwa kubva muzvigaro, ibvai muzvigaro nguva yakanaka ndisati ndatanga. Nekuti kumberi kwatiri kuenda uko muchazotadza kuzondibata imini. Muchazotadza kuzondinyaradza, muchazotadza kuzomisa zvinenge zvakuitika kwamuri. Ndo zvakuitika kuna Tinomachakaire manje. Nekuti izvozvizvi vasara vari pastage yekuti kuvhunzwa chaiko kwakuwapisa, vanonzwa kutsva. Wanzwa? Ibasa raComrade Bombshell irori. Wanzwa client? Ndo basa raComrade Bombshell irori ravari kubata irori. Ndo kubata kwaComrade Bombshell. Kubata kwavari kuita, vari kubata nesimba. Vakavaudza kudhara vachivayambira vanhu ava. Varume ibvai padhuze nemurume anonzi Mnangagwa. Nekuti munguva yekutsva kwakeka vachazotsva zvakanyanya ndimi. Achafuga imimi. Saka anenge achitsva ndimi munenge makafugwa imimi. Saka izvozvizvi moto uri kupisa direct kune vanhu vakakomberedza dambudzo Mnangagwa. Ndo vanhu vari kutsva direct. Iye ari kungonzwa izvozvi sofa achiri kumbonzwa hit asi ari pakati pevanhu vaakafuga. Ndo zvinhu zviri kuitika izvozvo. The same thing zvakataurwa na comrade Bombshell ndo zviri kuitika izvozvo. Vakayambirwa varume avo asi vaiona unge sekutamba. Izvozvo anovhunzwa tumubvunzo twudiki nemwana mucheche akaita saFadzaima here akutotanga kutogumbuka. Ko uri kuita hasha haunyare. Zvimwe zvinhu zvinoda kunyarawoso. Dai akatombotraya zvake kuti handisi kuda kutaura newe. Dzimwe nguva zvaigona kana kutombomusevha. Handiti muri kupaona. Dzani kutotenga kutoputika kuita hasha. Handiti uri kupaona. Ndo zvazoita kuti zvinhu zvitova wesi man. Endi nauka vanhu vese vamira nazvo. Munhu wese arikuda kunyatso kunzwisisa kuti chakamugumbura chii. Kana neni panapa ndiri kutaura ndoda kunzwisisa kuti chakamugumbura chii. Iye Tinomachakaire. Tinomachakaire regedza timbokutaura isu hatimbokutya kana regedza tikudze. Usati watombopinda muYouth eZanu PF mo. Tisu takanga tirimo. Regedza tikutaurire. Hatitombokutye kana utongori tukumbo turi pasi pezidzoro. Hapana kana zvautombori iwewe. Handiti. Inyaya yekubvuma kushandiswa nenyaya yekuti wakazvarwa uine moyo wekuroya.
wakabvuma kuitiswa zvinhu zvatakaramba isusu vamwe tese. Ndosaka uri pauri ipapo uchinyeperwa, uchipiwa zvinhu zvausingagone kupindura kuti sei uinazvo mumaoko mako nhasi. Wakubvunzwa nemwana mudiki-diki, wakutadza kupindura kuti sei uinazvo mumaoko mako. Zvinoreva kuti hauna pfungwa iwewe. Pese pawaitiswa zvinhu izvi, uchibatiswa zvinhu, uchipiwa zvinhu, uchipiwa zita, waitadza wega kuzvifunga kuti bho here nezvinhu zviri kuitika zvese izvi. Rangu ilaki stereki, inini ndini ndega ndakangwara ndakachenjera. Zvinoreva here kuti vamwe vese vakatanga vari muchibasa ichi havana kana zvavanotomboziva, kana kuti vanga vakapusa stereki. Iwewe ndiwe wakangwara manje, tinomachaka here. Uri kuvunzwa mubvunzo usina kana basa nekamwanako, uri kutadza kupindura, haunyare. Atadzei mwana ari kuvunza kuti ndiwe here, wanga uripo here? Ichokwadi here kuti wanga uripo kana kuti hachisi chokwadi? Ko wakadi kungoti no no no, zvobva zvatongooneka kuti ndiwe. Inini manje ndiri kutodaro kuti iwewe ndiwe wakaba iwo. Fadzai mahere chimubvisa ipapo. Inini negenga rese negurupu rese rinonzi revolution yauri kungonzwa ichingonzi revolution yaka. Tisu tiri kudaro kuti wakaba isusu, ende tisu takamuudza. Wazvinzwa? Minduro yako wazoiona manje. Chisiyana nafadzai mahere uya kuno kurevolution. Siyana nafadzai mahere uya kurevolution. Tisu takazvitaura isusu. Iye ndokubva azvinzwa, hatina kutombomuudza futi. Otherwise tikatamuudza, rekedza tongo takamuudza kana kuti tamuudza zvakangofanana nekuti pataizvitaura isusu revolution ka taiitira kuti munhu wese azvinzwe, including here nevamwe vasina basa nazvo. Taida kuti saka taiudza vanhu isusu serevolution, vana veZimbabwe. Tisu takadaro vana veZimbabwe kuti iwewe ndiwe wakaba, iwe wakabira nyika. Iwewe zvese maclaims ese anga achivhunzayo ari kuanzwa achitaurwa nesu isusu, saka achikuvhunza iwewe. Saka iwewe pinduraka, mupindureka. Nekuti akadzoka ukangomupindura chete uchingoti ngaadzoke achivhunza isusu, tichatara kuti ndizvo achangodzoka futi kwauri iwewe. Saka hatisi kuda kuti timuite sekunge ibhora ratiri kukikirana ka. Iwe uchipindura iwewe ikoko, ibva waita sakipa, bata tooneka bhora racho riri kupisa ka. Hausati watanga muchamhanya zviri very legendary vakomana. Faneka nyaya makaita regedzani nyatsokuyambirai. Mukomana anonzi nyoka yemabhunu makabata uyo kawe. Ndoda kukuudza ichokwadi. Paya ndo pamakasimudza mhepo dzerevolution zvachose. Mazvinzwa? Tiri kuda comrade wedu. Iwewe tinomachaka here iwewe. Ndini ndiri kutokutaura direct kwauri iwewe. Tiri kumuda comrade wedu. Bring back our comrade. Ndiwe uchaziva zvekuita iwo. Ndiwe mumwe wacho iwewe. Unofunga kuti wakangwara? Munofunga kuti makangwara kani mimi? Munofunga kuti makangwara imimi? Munoti hatizive vanhu vari kuplaya role yekuti mukomana atambudzike ari mujeri nanhasi. Okay. Hatisati tatombotanga. Uyo ndifadzai mahere ka. Aiwa, tine vamwe atiri kufidha futi. Mafindings atinawo. Isusu serevolution toda kuratidzai manje kuti nyika yo pamaita zvinhu zvamanga muchiita muchifunga kuti makawanda, muchifunga kuti makanyanya, muchifunga kuti mune mhasuru. Aiwa, mhasuru dziri muwanhu, simba riri muwanhu. Manje tichikutaurirai manje, akakutaurirai murume uya anonzi comrade Bombshell Geza akati musatambe nesimba revanhu imimi. Anditi maifunga kuti imimi munosevhwa nemapurisa nemasoja, vana vatakazvarawo, vana vatakayarutsa, zviwanin'ina zvedu nezvihanzvadzi zvedu, vana vatakaendesa kuchikoro ava, tichitambudzika kusenza kunze kwenyika ukoko. Ndova munofungidzira kuti muchanyatsokuwashandisa imimi chaizvo kusvikira manyatsokuparadza nyika muchizvibuildira maempires. Very sorry. Imimi muchitinzwa imimi pese pamunombotara pepe, vharisai social media itoiso, makamboona tine fear. Kana muchinyatsotarisa comrade Bombshell Geza, kana muchinzwa isusu verevolution tichitaura, ana Sarwaka vachitaura vese, ana Mudzingwa vachitaura vese, even ini pano munombotinzwa chitaura tine fear.
wamunofungidzira kuti anokutyai ndiani izvozvi? Hapasisina munhu achiri kumbotya kuti kune chinonzi tagwire isko tisakupwanya, tinomachakaire nekuti tiri kutotaura kutoti pfutseki kuna president bastard, kune zimbwa renyu ramunoti dambudzo munhu angagwera. Munofunga kuti tinoita hatisi kutomboita zvekutamba kana kutomboseka nemi kana kuita sei? Muri seimi zvenyu mimi tinotaura zvatinonzwa kuda, nekuti zvigaro zvamakagara makagara zvigaro zvenyika yedu isusu, muri kukontrola nyika yedu zvekuimanikidza imimi. Saka tiri kurwa nemi, and tisu tiri kudaro isusu verevolution. Saka dzokai kuvanhu, vana veZimbabwe vese. Handiti inini pano ndatodaro kuti ndiwe iwewe akazvinzwa kurevolution, ari kuzvinzwa zvichitaurwa nerevolution. Musade kuita scapegoating kuna nhingirikini kuna Fadzai Mahere, imi muchiziva direct kuti revolution ndo iri kubudisa zvese izvi. Uyai mufesane nerevolution, siyanai nema-individuals. Muda kutyisidzira vana veZimbabwe nekuda kuataka munhu one. Kuti mukaataka Fadzai Mahere mofunga ko pamakabata nyoka yemabhunu makatinzwa tichinyarara. Imimi pamakabata nyoka yemabhunu makatinzwa tichinyarara izvo. Wamakanzwa achinyarara ndiani? Wamakanyaradza imimi. Pamakatombomanikidza Job Scala cheche muchimuitira zvamunoda for several times, makambonzwa vanhu vachinyarara. Kune inonzi revolution, rekedza ndikutaure sha. Tino, wazvinzwa? Ndo iri kuita zvese izvi, ndo ine basa rese iroro. Wazvinzwa? Ndo iri kuita zvese, ndo ine basa rese iroro. Tiri kutoya nemamwe madetails, hauchavunzwa futi. Enda hausiriwe wega uchavunzwa, muchavunzwa makawanda. Mumwe nemumwe ane zvake zvaachavunzwa. Wazvinzwa? Saka iwewe hachitombomira hausi wega sha. Rekedza ndikuudze zvako Tino. Irevolution iri kutodaro. Usambofa wakanyeberwa. Ndini ndiri kutodaro, ndisarowaka ari kutodaro, ndimudzingwa ari kutodaro, mwana weZimbabwe adaro, ndiBombshell Geza ari kutodaro. Wazvinzwa? Tisu tiri kutodaro. Hatisi magwara isusu, tiri makomuredzi shamwari. Isusu hatidi kunyepedzera kuzviita vanhu vakashinga, tichitemba madhara akapera basa sterek haiwa hakana. Because isusu kana nemadhara edu isusu wanototemba isusu. Comrade Bombshell Geza wakavanzwa vachitaura. Vakati simba ranguka riri muvana vangu. Wanototemba isusu. Kwete zvekuti isusu tinotemba naComrade Bombshell Geza. Makatibatira Comrade nyoka yemabhunu apo, muchifungidzira kuti muchanyaradza vanhu. Nhasi uri kutiretena Fadzai Mahere, uchifungidzira kuti unonyaradza vanhu. Pauri kutotora Fadzai Mahere wacho muchitoenda kukoti, mumwe anenge atori mashure mako futi, kuuya kuzoripota futi, nekuti anenge achivhunzwa. Ende vanhu vacho veseka havasi kutozombotya kukuvhunzai. Musafungidzire kuti majenalisti achamira kukuvhunzai, ndo vachakuvhunzai manje. Rekedzai tikuudzei. Hapachisina chinhu chamuchatombofa makatombomisa munyika yeZimbabwe. Never. Hapana muromo wamunovhara imimi, nekuti muromo uri kubva murevolution. Handitika. Saka iwewe come face the revolution, siyana naFadzai Mahere, siyana nemunhu ari kutovhunza zvaari kutonzwawo zvichitaurwa nerevolution. Handiti. Ukaona comrade anoti aiwa inini handisi panyaya dzekuti achiti ari murevolution, imbwende munhu asi murevolution. Revolution inoda magamba iyi. Revolution inoda masoja. Inoda vanhu vane mhasuru chimonya mumusoro. Because revolution ichitangwa nababa wedu Comrade Bombshell Geza, havana kumboitanga vaine munhu wavaitya. Havana kana munhu vakatomboti pamusoro vaivaitonanga direct vamwe varume kuti iwe newe. Saka ini ndakatomira panapa, nditori nzombe inotozvimirira panapa. Mune zvandiri kutotaura ndakatozvimirira izvozvi. Ende ndichatoramba ndichitozvitaura. Ndichitozvitemba inini pachezvangu chezvo kuti as a revolutionary ndinotozvitemba.
handiti takawandisa ende tatozara izvozvizvi nemunyika muzimbabwe imomo muchavanzwa vari kutaura, they are coming. Mirirai time chete, muchaudzwa zvese zvamakaita zvese, muchazvinzwa zvichitaurwa kumombe nevana vachifudza mombe. Mazvinzwa? Hakuna munhu wamunonyaradzana Tino Machakaire. Nyarara zvako, sit down. Tino Machakaire. Wazvinzwa? Client ndoda kuti kana uine nhamba dzake uyo chitomusendera direct wozonzwisa vamwe vanhu, watomusendera direct. Nekuti zvinhu zvaari kunzwa achivhunzwa zviri kubva kuRevolution. Hatingarambe takanyarara isusu achida kubhula Fadzai Mahere, akuda kuya panapa achida kutoti nezviwanhu zvake zvisina kana nebasa rezokutaura zvinhu zvisina zvekutaura tsvina dzekuti hanzi Fadzai Mahere anobhula munhu Fadzai Mahere kana achivhunza munhu anenge achikubhula. Musarambe muchida kumanikidza vanhu imimi tuma tactics twenyu twekudhaya, tuma old school propagandas twenyu itoto hatuchashandi, twekuti hanzi pane munhu asingavhunzwe. Tino Machakaire chaiye ndiye anotadza kubvunzwa kuti aita sei pakati mhai papapa. Anotadza kubvunzwa naFadzai Mahere kuti chii chacho nekuti akoshei. Chigaro chaakaiswa icho chekunzi ndiye anomirira youth yeZanu PF ndo chatinomubvunzira izvozvo. Saka anofanirwa kuti atoteerera zvake akanyarara kuti tidzikamire Tino. Wazvinzwa? Nyarara, sit down shamwari, tidzikamire. Wazvinzwa? Pauri ipapo ndo pachakupa kubvunzwa zvakawanda. More questions are coming, I promise you. Wazvinzwa? Mune zvinhu zviri kubuda muRevolution ende ndo iri kutaura Revolution, kwete Fadzai Mahere. Usade kutsvaga kuda kuita tunzira tusina basa. Ndakutoti tichokuudza izvozvizvi achiri makuseni zvako usati watombotambarara. Ita zvako zvaroda kuita. Zvimwe zviri kuuya futi. Wazvinzwa? Zvitori nani kutosiyana naFadzai Mahere nekuti pane zvimwe zvichataurika nezvichataurwa pamusoro pako iwewe. Zvichasvikira kuvakuru vako veZanu PF nevamwe vanga vasingazvizive. Nekuti handiti muri kusenza makadivhaidhana kuZanu PF uku. Kune vamwe vasingazive zviri kuitwa nevamwe vachingoteera imimi muchiitiswa zvamuri kuitwa nevamwe vamuri kutamba navo vamwe vasingazvizive. Saka tichazvivhura zvese, zvichataurwa zvese nesu vana veZimbabwe. Hatingambotye kutaura kutya ana Tino Machakaire kuti zvaita se. Client tingatye Tino Machakaire isusu patiri panapa isusu. Kuita vana vaTino Machakaire isusu. Tisu takamuisa here Tino Machakaire, hatombozive kuti wakabva nekupi. Tisu takakuisa here kana kuti wakangoona kuti pane opportunity yekudyapo nekuti waona kuti papinda hama dzako vanhu vaunonzwisisana navo munyaya dzekuba neumbavha ndokubva wapfekera. Waakuda kutanga kuda kuita basa rekuda kuti hanzi inini handibatwe, ini handitaudzwe. Zvakapera zvezvo zvamaifunga zvezvi. Ndo zvatakafomera Revolution iyi kuti hakuchisina munhu anonzi hataure muZimbabwe. Wazvinzwa? Saka nyaya yekunzi munhu hataure muZimbabwe munosungisa vanhu kana kuti kuita sei yatopera. Wazvinzwa? Yakatopera nyaya iyoyo. Kana muchigona sungai vanhu vese vemuZimbabwe nekuti vari kutaura nevasati vataura vese vari kusaidi rimwe chete. Unofanirwa kuzviziva. Kungonzwa chete kuti uyu ndiye ataura but vanhu vese ndo zvavari kutaura, ndo zvavari kufunga pamusoro penyu imimi. Mazvinzwa? Makaba kani Tino Machakaire iyoyo natagwire iyo makaba mese imimi. Makaba mese nanaskotisa kupwanyana na wiki nochivayo. Arungoramba chingotengera mapostori mare mazimotikari naso. Makaba kani muri kungobana nhasi muri mbavha imimi. Handiti muchishandisa president wenyu uyo akangoisa maChina asingazive kuti maChina acho oitei nawo munhu asina kana kuenda kuchikoro. maChina anongonzi huyai mungotora maminerals muchienda nazvo kunyika kwenyu, isusu kuti tizofamba tichitaura kune dzimwe nyika kuti ava mainvestors tinawo. Zvine basa izvozvo. Izvozvizvi muchipatara muna kana nemishonga. Hatibvire apa mani imimi. Hamusati matanga. Revolution ndo iri kutodaro. Isusu tiri miromo chete yeRevolution. Isusu tiri miromo yeRevolution. But Revolution ndo iri kutodaro. Ndataura ndikati ndini nevamwe vacho vese vaunonzwa vachitaura muRevolution tisu tiri kudaro. Tisu tiri kuti takabirwa isusu vana veZimbabwe.
tisu tiri kuchema mhere yekuti takabirwa isusu vana vezimbabwe isusu, kwete zvafadzai mahere wauda kuti tekiteki nayo. Tisu mazimbabwenzi tiri kutaura izvozvo. Zimbabwe yese yese ho ndio iri kutaura kuti tinomatsvaka here akaba. Wazvinzwa? Dzimba dzevanhu dzamaipwanya zvinhu zvese muchiita izvo muchitadza kutsurana mega muchiba, maifunga kuti zvichagumira kupi? Dai maizosiyawo vamwe vanhu vachiitawo zvimwe zvinhu munyika mavo, muchivharisa mabhizinesi evanhu kuti vanhu vasafe, imi mosara muri mega, munenge muri powered kuti mugone kukontrola vanhu. Munofunga kuti imi maisvika kupi neagenda yenyu iyoyo yakaipa kudaro iyoyo yeuori husatanist hwakadaro ihoho chisionekwi chasisa takambona pasi panapa? Maifunga kuti muchasvika kupi? Yakwana nguva manje yekuti tisangane. Takusangana manje izvozvo, hapana munhu wamunombonyaradza. Itoita hako state zvako iwo, itoita hako iyo. Ndio wandangoningirira audio ine yandato recorda almost 20 something minutes. Iwewe handina kana basa nazvo, tokutaurira ende rwadziwa. Wazvinzwa? Irevolution yakatodaro. Revolution ndio iri kutaura zvinhu zvese izvozvo. Avo vanhu vanenge vakungovhunzawo zvavo vana Fadzai Mahera. Fadzai Mahera wakambomona achikuinvestigata kupi wewe? Kana uchibhuliwa uri kubhuliwa nevana veZimbabwe nemazimbabwenzi ese, nekuti mazimbabwenzi ese ari kuti muri kuuba imimi. Musade kutombonyepa. Hakuna muzimbabwe ari kuti asiri kuti hamusi kuba. Vese vari kuti muri kuba. Nevamwe vari kutokutevera imimi vari kutotaura kuti ndezvo vakuru hazvitaurwe nekuti makavaisa njema mubrain. Vanokutyai imimi, vachiri kutokutyai, vari kukutyai asi vari kutaura kuti muri kuba, asi vachitokutyai futi. Saka ibva watoziva kuti nomachakaireyo kuti nevari pasi pako iwo ndo vari kutolika information dzekuba kwamuri kutoita imimi. Muri mbavha, muri kuba, ndo vari kutaura kuti vakuru vari kuba. Uzvizive izvozvo. Saka Fadzai Mahera ari kupinda papi ipapo kuti isusu tizozviziva kuti muri kuba. Handiti uri kutoziva kuti muri kuba, kuti tizozviziva isusu tiri kusenza newe izvi, tinenge tiripo here pamunenge muchiba. Ibva watoziva kuti vauri kuba nawo nevamuri kuba vakatarisa ndo vari kutaura kuti muri kuba, vachitiudza isusu serevolution. Then tobva tazvitaura. Fadzai Mahera akukuvhunza iwo, akutanga kuda chero ukanyaradza Fadzai Mahera unofunga kuti ungatinyaradze kutaura kuti muri kuba. Tanga tatongogara seZimbabwe yese tichida kutongotaura nyaya dzekuba kwenyu. Dzichataurwa Fadzai Mahera angokurumidza ake kuvhunza pati zvichangotaurwa. Chero mukasungisa, chero mukaita sei, muchisungisa ani kana kuita sei, kana kuurayani kana kupondani, hazvisi kutozombofa zvakamisa kuti mutaurwe kunzi muri kuba, nekuti inyaya ichazonyatsotaurwa futi. Makutozomhanya zviri legendary kunzi makaba imimi, ende munenge muchitongerwa nyaya dzacho pamwe chete futi nekutonzi futi makatozouraya vanhu vaikubvunzai, vamwe muchivasunga, vamwe muchivasungisa. Handiti ndizvo zvamakasungisira comrade Nyoka Yemabhunu izvozvo zvamuri kuramba muchimanikidzira muchituma zvivanhu zvenyu zvichiuya nezvimatsamba zvisina kana nebasa rese kuvharavhara nekuenda kunotenga manhingirikini majaji uku kumanhingirikini uko kuti Nyoka Yemabhunu nekuita zvinhu zvese kuti zvidhileye zvaNyoka Yemabhunu kuti abudiswemo, nenyaya yekuti Nyoka Yemabhunu haasiri here akatanga kutaura nyaya idzi. Handiti ndiNyoka Yemabhunu here akazvitanga zvinhu izvi. Munofunga kuti hatizvizive? Tiburitsirei comrade wedu Nyoka Yemabhunu. Kana Saruhaka akakutaurirai kuti buritsai munhu uyo. Chero dai mukaita sei, chero mukatinzwa tichirwa zvakaita sei kuno kumarevolution, tichita sei, takaema kugohwesa gedhi rinonzi Zvigananda. Ndo gedhi ratinoda kungogohwesa. Saka gurupu iri kana saidhi iri mukariona richibvuta bhora riri kuenda kugedhi iroro, zviri correct. Wazvinzwa? Even nyangodai mukanzwa kuti revolution ingave yazodivhaidhana kana kuti zvazoita sei, vari kuda kurwa nemi chete. Kumberi uko vanenge vakabatana. Munofanira kuti muzvizive imimi. Saka musambofungidzira kuti pane zvamungaite, chitomirai zvenyu kutoshandisa zvenyu mari muchibhadhara vanhu vamuri kutobhadhara, nekuti muchauya futi muchida kuti tiri kuzviziva. Tese kurevolution both sides tiri kutozviziva kutoti kune vachauya, munodyirwa mari mahara gentlemen, nekuti tiri kuzviziva
kuti muri kutotsvaka zvese kuti mukwanise kusilensa vanhu varegedze kutaura. Ndizvo zviri kuita futi nyaya dzese dzauri kuita idzi dzenzira dzekuda kuti hanzi Fadzai Mahere ngaasungwe azondibvunzirei. Kukuvhunza ari kukuvhunza zvinhu zvaanzwa zvataurwa nani. Wadi kumubvunza kuti zviri kutaurwa nani akuudze. Achakutaurira kuti iwe uri kumboteerera here mutinhimira uri kubva kurevolution uku. Nekuti isusu vana veZimbabwe tisi tiri kutodaro. Tisu tiri kutodaro vana veZimbabwe. Ndatokuudza Tino iwewe kuti regedza ndikuudze vamuri kuba vakatarisa vanokutyai imimi ndo vari kutaura kuti muri kuba. Wazvinzwa? Saka chiregedza kunetsa Fadzai Mahere. Wazvinzwa ka? Vamuri kutoba vakatarisa ndo vataura kuti muri kuba nekuti munodya mega. Hamugone kudya nevamwe ka? Nekuti vachazoda kuzonyatsonzwisisa kuti muzovaudze kuti ndezvekuba manje. Hazvichaite manje nekuti imimika zvekuba asi zvekungodza munhu wese kuti ndezvekuba. Handiti. Saka munotodya mega nekuti imi ndimi wacho muri kutoba. Pati manje zvazvinoita manje ka? Munenge muchitoshotesa vanenge vakakutsigirai vaya vanenge makatsika imimi pamusoro pavo imimi. Vamuri kuita madhometse enyu imimi muchiba imimi. Ndo vari kutaura kuti imimi muri kuba imimi. Saka chitangira kune vanhu vakakukomberedza Tino Machakaire uvabvunze kuti pakati penyu apa ende havambokuudzi asi vacharamba vachingofidha information yekuti vanhu ava vari kuba. Udze vakuru vako kuti tisu revolution tiri kutaura izvozvo ende ndindadaro. Uvaudze kuti zvanzi vatiri kuita madhometsi vese vava ndo vari kufidha information yekuti tiri kuba sei. Saka hapana kuba kwese kwatakaita nekwatiri kuita nekwatoda kuzoita kusiri kutombotaurwa zvinhu zvese zviri pachena. Musafungidzira kuti makawanda muri pachena imimi.